Haleluya, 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 haleluya. Rugare kwamuri. Rugare kwamuri hama neshamwari. Tinokukwazisai nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. Nhasi rarimwe zuva takapedzera kuonana svondo rapfuura apo patakabata basa tiri paDhubai apo tikanamata Mwari, nyasha dzaMwari dzikava pamusoro pedu, tikadya kudya kwemweya kwakanaka kwakafanira, tikakudzwa pamweya, mweya ukawana zvekudya. Nhasi tinosangana zvakare musi weGoera patinenge tiri pano paAbu Dhabi tichiparidza shoko raMwari, tichipanana kudya kwemweya kuti vane mweya yakaneta isimbiswe, vane mweya ine nzara igutiswe. Ndo zvinoda Mwari. Inhau yekuti tiparidze shoko evhangeri kuti vanhu vatendeukire kuna Mwari, kuti vabve pakutadzira Mwari, kuti vauye vose mumweya nemuzvokwadi kuti vanamate Mwari. Ushe hwaMwari hwakamirira vanhu vakaita semi. Ushe hwaMwari hauna kumirira vanhu vakasarudzwa vane mari, vanozviti vane mari, vane kuzvikudza uye vanofungidzira kuti mari dzavo dzichavapinza kuushe hwaMwari. Asi evhangeri tinoiparidza kuti zvimwe pamwe iwewe zita rako rikanyorwewo mubhuku, mumwe nemumwe ane mukana wake wokunyoresa zita rake mubhuku dzemweya dzeupenyu. Kudenga hama kune bhuku dzemweya, kune bhuku hombe rakanyorwa mazita emunhu wese akagara pano panyika akabarwa nembewu yemukadzi. Munhu wese akanyorwa mubhuku iyoyo. Bhuku iyoyo ndiyo inonzi register, inoregistrwa vanhu vakauya pano panyika. Hakuna unoposwa kunzi akazongouya, nyangwe vamakaabhota, nyangwe vamakauraya, nyangwe vamakachikiresa, vange vari vadiki zvakadii, mazita avo akanyorwa mubhuku. Mweya yose inouya pano panyika inobva kudenga kuna Mwari. Hakuna mweya inobva mubhini, hakuna mweya inobva kuna Satani, asi mweya yose inouya ichibarwa mumbewu, ichipinda mudumbu remukadzi, inobva kuna Mwari. Satani Diablos haana kuziva kuti mweya iyoyo inobva kupi. Nokuti dai akaziva kuti mweya inobva kupi, dai Satani akabara vake pakati pavanhu, dai akaisa mweya wake pakati pevacheche vari mudumbu renyu, wakatakura dumbu, uchidaiwa wakatakura mwana, izvo wakatakura mbeu yaSatani Diablos. Zvino Satani haana kubva aziva kuti mweya wacho unobva kupi, Mwari wakazvifambisa sei, unozvifambisa sei. Satani secret iyo haafi akaiziva uye haaizivi. Saka muchiona zuva ranhasi vanenge vachiedza kugadzira vanhu, vachiedza kuda kuklona, hanzi tinoklona vanhu, asi mweya unopinda mumunhu iyoyo havazivi kuti unobva kupi. Saka tinopinda mushoko tichikudza iye wamasimba ose, iye ugere kumusoro-soro, iye wakwegura pamazuva ake. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo,
Kristu Jesu muponesi wedu, neropa rake takaponeswa, namavanga ake takasunungurwa, akapiwa ushe kudenga napanyika dzose, mabvi ose anogwanamba pamberi pake, anomunamata, anoti ndiye Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, ngaakuzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, azati ari kuti piyo kana kuti dhamureta, azati ari Holy Ghost, nokuti achizi chipoko, haana kurarama akafa, asi akabva kune vasingafe, akabva kune vanogara nokusingaperi. Naizvozvo achizi chiri chipoko, uye haazati ari mudzimu unoyera, haazati ari mudzimu, asi anozvizi mweya mutsvene waMwari. Zita rake takaripiwa mubhuku, zita rake hapana pakanyorwa kuti mudzimu unoyera, kana kuti mudzimu, kana kuti piyo, kana kuti dhamureta, kana kuti ginatsiyo. Hakuna pakanyorwa ipapo zvakadaro, asi pakanyorwa kunzi mweya mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi. Bhuku yaTimoteyo inotitaurira Ishe paanonyengetera ari mugomo reGatsimani, munamato waMwari wokupedzisira. Mwari unonamata kuna Mwari ari mugomo reGatsimani, anotaura achiti Baba, yakwana nguva iyi yokuti mwanakomana achikudzwa, kuti ave nekukudzwa kwaiva nako nyika ino isati yabarwa. Handinamatire nyika, asi ndinonamatira vamakandipa vari munyika. Zvino Mwari, zvandakuuya kwamuri, handingavasiye vari voga. Zvino tinovakumbirira kuti dai mweya mutsvene wenyu mamutuma auya pano panyika, asara nawo, avadzidzise zvose zvinofanira kuti zviitwe. Zvinenge zvasara zvacho ndichava ndichipedzisa kana ndichiuya. Saka Ishe akatisiyira promisi yekuti ari kudzoka achizadzisa zvinenge zvasiyirirwa namweya mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi. Ishe unodzokorodza mashoko ewayo achiti, zvino kana zvichidai so kumuti munyoro, ko muti wakaoma unozoita sei? Handingakusiyei muri boga, asi ndichanokukumbirirai mutsvene kuna Baba kumusoro kudenga. Uyo achagara nemi, achakudzidzisai shoko evhangeri, achakudzidzisai kuti muparidzire varombo, achakupai simba rekukunda, achakupai simba rekuparidza, achaya nezvipo zvake zvizhinji zvaachakugoverai mumwe nemumwe. Endai munomumirira imimi paGatsimani. Vadzidzi vakaenda vakanonamata Mwari, vakati vanamata Mwari paPentekosti, vakamirira Mwari, vakanyengetera, vakanamata, zvikanzi Mwari aenda kunotikumbirira mumwe munyaradzi. Naizvozvo ngatinamatei tiri pano tichikudza Mwari wedu, nokuti wamuka kubva kuvakafa, aienda kudenga kuna Baba, takange takazvitarisa tichizviona, uye zvaakatidzidzisa zvakasara matiri. Ngatinamatei Mwari. Vanzi vakakwira muimba yepamusoro, vakatanga kunyengetera usiku hwese. Vari pakati pekunyengetera, mweya mutsvene waMwari akaburuka kubva kudenga aine ruvara runenge moto, akaenda pamusoro pemumwe nemumwe akanga ari pakati peimba yekumusoro kudenga. Vakazadzwa nemweya mutsvene vose vaMwari muimba iyoyo. Kubva ipapo vakatanga kutaura nendimi dzakasiyana siyana. Mweya akavazadza nendimi dzekutaura ndimi zhinji dzakasiyana siyana, asi vachitaura chinhu chimwe chete, vachinzwanana. Vaipfuura kurodhi vakataura vachiti vanhu vari pamusoro vakadhakwa, vanotaura zvinhu zvedu asi vanozvitaura chino chimutauro. Simba remweya mutsvene takati rakazadzwa pakati pavanhu, vanhu vakazadzwa nesimba, vakataura dzimwe ndimi dzekudenga nedzimwe ndimi dzemamwe marudzi dzakasingazivikanwe. Zvikanzi vakadhakwa, vanhu vanotaura senge vari kutaura ndimi dzedu, asi vakataura chimwe chirudzi chatisingazive. Tokuya kwakaita mweya mutsvene pano panyika. Naizvozvo mweya mutsvene anotipa simba rekunyengetera, anotipa simba rekuparidza, anotipa nezvipo zvake zvizhinji zvakasiyana siyana. Zvino zvipo zvemweya mutsvene zvazvikauya patiri pano panyika, ndo zvakafanira kuti mumwe nemumwe mweya mutsvene ari mauri agare mauri, akusimbise, akukudze. Mweya ari mauri akure, munhu ari mauri akure, anodzidziswa zvose namweya mutsvene waMwari ari mauri. Miri yenyu itemberi yaIshe, mwiri yenyu iyi haizatiri yenyu iyi. Mwiri wangu mfundisi hauzati uri wamufundisi, mai mufundisi mwiri hauzi wenyu, wenyu hauzati uri wangu. Nyangwe zvedu tiri nyama imwe chete, asi nyama yedu iyi haizatiri yedu nemuridzi. Muridzi wacho ndianiko? Muridzi wacho ndiMwari wamasimba ose anogara nokusingaperi, anobata ushe pakati petemberi dzake dzozadzwa neutsvene hwake. Mweya mutsvene ari matiri, obva ayanana nemweya ari matiri isusu, kuti tiyanane naMwari ari kumusoro kudenga.
temberi yaMwari ichengetedzwa, nokuti pasina temberi yakachena neyamuchena waMwari akagare pakasviba anobuda ipapo, panobva kwapinda madhimoni nezvakafa zvose zvinopinda ipapo zvinowana mukana. Naizvozvo mweya mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Ndinokudzawo vakuru vakatanga neirori basa paJerusarema izva pano, kuvaprista vedu, vafundisi nekutedzana nezvigaro zvenyu ana baba, kusvika kukakomana kadiki kanoimba hosana muimba yaMwari, nichiti amen. Ndinokudzawo ana mai vakuru vanokudzwa, ana mai vaprista, ana mai vafundisi nekutedzana nezvigaro zvenyu mose ana mai paJerusarema, kusvika kukasikana kadiki kanoimba hosana muimba yaMwari, nichiti amen. Ndinokwadzisani hama neshamwari dzinoteera shoko evhangeri, vanosangana neshoko rino vanenge vakarimirira kuti vadye kudya kwemweya panguva dzose, kuti vanoziva kuti paJerusarema musi weSatadhe panoparidzwa shoko, musi weSande kunoparidzwa rimwe zvakare shoko evhangeri yaMwari. Naizvozvo ivavo vanonzi vana vaMwari, vanoti vanonzwa mwoya wechipisa kuti dai tateerera shoko, dai tanzwa shoko, dai taenda tateera kuti shoko riri kuparidzwa kupi, toenda kuri kuparidzwa shoko. Vakaropafadzwa chaizvo vanonzwa shoko evhangeri vachiiteera. Mwari ngaakuropafadzei, Mwari ngaakusunungurei pane zvakakusungai muupenyu hwenyu, nokuti kana muchinonzwa shoko evhangeri Mwari atori pamuri panguva dzino. Mwari haazatari chinhu chekuti tinota kumirira kuti appointment yokuti toita appointment yekutaura naMwari, kwete. Mwari akatipa nzira diki diki, nzira nyore yekuti titaure naye, yokuti tikanzwa shoko evhangeri nyangwe tikakwanisa nhasi mangwana ukaiplaya izvezvi, ukaiplaya ukanzwa shoko randikuparidza wotarotayo murume akuparidza shoko evhangeri yazvopani, ikandipfugambe pano ndinamate Mwari ndikudze Mwari. Paunotopfugama ipapo Mwari anobva atozarura telefoni line ndobva yapinda, obva wachaya nhari kuenda kudenga, nhare dzekudenga dzobva dzadaiwa. Takuona uchiteerera shoko, takuona uchinzwa shoko, mweya ari mauri anga achinzwa shoko, ndiye amhan'ara kwatiri akati munhu wangu arunzwa shoko. Asi zvaarunzwa shoko pangosara kuti anyengetera apfugame nemabvi ake kuti Mwari amusunungure. Ndopaunoti uri mumba mako, obva wapinda mimba yako mukati, obva wapfeka gemenzi rako, obva wapfugama, obva wanamata Mwari kuti Mwari wamasviba ose, kudzwai nokusingaperi, ndimi munogara nokusingaperi, ndimi munobata ushe kunyika dzose dzekudenga napanyika, mabvi ose anogwadama pamberi penyu, imi Jehovha Mwari waIsraeri. Naizvozvo Mwari ndisunungurei pane ngetani dzakanisunga muzita raIshe wangu Kristu Jesu, Ishe wangu wamakapa ushe kudenga napanyika, mabvi ose anogwadama pamberi pake, zvinhu zvose zvakaiswa pachitsiko nerutsoka rwake. Naizvozvo ngetani dzowakaipa ngadzidamburwe. Namato wako unobva wasvika kudenga, Mwari anobva asunungura pakasungwa nowakaipa. Angave nhamo nematambudziko, angave madhimoni, angave mweya yemadzinza, ingave mweya ingatumirwa navanhu, zvizhinji zvakawanda pari panyika zvakasviba, zvisati zviri zvitsvene, zvitukire kure nokuti hazvisati zviri zvamwari. Kana zvisati zviri zvamwari zvitukire kure, zvibve kwauri. Zvinodeiko vakafa, anodeiko kuvapenyu? Ishe akasiya ataura, Ishe akati handi tinoparidza shoko, vanondida vanonditeera. Mumwe akauya zvikazi baba vangu akafa, mai vangu akafa, mumwe akati mukadzi vangu akashaya handikwanise kuenda, mumwe akati ndakatenga nzombe ndoda munhuzibopa ndozokuteerai. Ishe akati siyai vakafa vaviga neikoko, siyai vakafa vaviga vakafa vavo. Zvino munhu akafa anoviga akafa chirudziko, zvichireva kuti munhu akafa munhu mupenyu, akafa pamweya nokuti haana kana chipenyu chiri maari. Chipenyu chiri maari chinobva mukutenda chechipenyu chiri mauri ndokunzi Kristu, ndokunzi mweya mutsvene waMwari ari mauri, ndokutenda kuri mauri. Wobva waziva kuti aiwa kwete, zviri kutaurwa apa ndini ndiri kutaurwa kuti aiwa inini ndini ndakafa. Siyai vakafa vavige vakafa vavo. Chibva wazvibvunza ipapo, inini zviri kunzi vakafa vavige vakafa vavo, inini handanofawo here? Ndakawanda anofamba achifungidzira kuti vakapenyu izvo vakafa kare. Tinoziva seiko kuti munhu wakafa? Inyore tizive mavari akafa anooneka. Tikatora chinhu chakafa tikachisa apa, tikatora chinhu chipenyu tikachisa, mufananidzo uri pachena. Chakafa chine energy, chinomuka, chinomhanya, chinokambaira, chinofamba, chinomhanya, chinotaura, chinofema.
chikafu hachifemi, chikafu chinonhuwa, achitsekunyuke, achifambe, achimhanye, achidini, ndo chinonzi chakafa. Ishe anotaura nebhuku, anotaura chiti imbwa mhenyu iri nani pane shumba yakafa. Imbwa mhenyu tikaisa pane mazino ayo ichibhonga inotokuruma, haupapinde pamukova apa, imbwa yakamira. Asi shumba yakafa neukuru hwayo nemazino ayo nesimba neumhizha hwayo tinoisa pamukova apa toijamba tichipfuura. Saka zvino tinotaura chiti musave vanhu vakafa paevhangeri yaMwari, ivai vanhu vakapenyu muevhangeri yaMwari. Kana usina kubhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, uri vamwe vakafa vanotaura naMwari. Kana uri munhu akatenda kushoko evhangeri yaMwari asi usingararame pamurayiro waMwari, unodiwa naMwari, uri mumwe wakafa pamurayiro. Ndakatendeuka kare Kaini. Wakatendeuka kare asi wakarasika mukufamba kwako, wakafa. Munhu akatotenda atori wese nokuti akatenda evhangeri, akanzwa evhangeri ikagara pamwoyo pake, asi akauka akaramba evhangeri yaakanzwa, yaakadzidziswa, zvose zvaakadzidziswa akazviramba, akadzokera munyika zvake. Saka munhu akaromba nemunhu asikanamate tinovaenzanisa vose vakafanana nokuti vakafa vese. Saka iwewe uchida iri ndandakuromba, ina handirombe, iri ena ndibate mishonga, ubate mishonga sa unamate Mwari, saka wakafa, wakafananidzwa nemunhu wakadaro. Muroi chaiye tikamusikidza, tomusikidza newe usingade kunamata Mwari, makafananidzwa mose, makaenzana. Mwari anotiregerera zvitadzo zvedu. Zvitadzo zvinoregererwa, asi kana zvinoregererwa kune munhu anonamata Mwari, ane kutenda kuti Mwari mupenyu, ndiye anobata ushe muupenyu hwangu, ndiye anoregererwa pazvitadzo zvake. Zvino kana iwewe usingade kuregererwa kwacho, unoregererwa sei? Hazvizi kuna avo anzi anomhanya kana unokurumidza, asi zviri kuna iwe anoitirwa nyasha naMwari. Zvino nyasha dzinouya seiko? Nyasha dzinouya nekunzwa shoko evhangeri, nekuitenda, nekuigamuchira, nekuichengetedza pakadzika-dzika pemwoyo wako. Kuti kana izvozvo zvaitika, kuregererwa nokukanganwirwa kwezvivi kwobva kwazara muupenyu hwako. Zvino panoparidzwa evhangeri hautomboda kuteerera, panoparidzwa evhangeri hautomboda kumira ipapo, haudi kunzwa. Nyangwe panhamo chaipo pakatangidzwa kuparidzwa evhangeri, unoona vanhu vakutorana vakuenda kumasese, vanobva vamira pasi pemiti, vari pasi pemiti vachimwa masese, vanhu vari panhamo, mufundisi achiparidza shoko evhangeri kuti vanhu vakafa vachamuka. Asi vachamuka ndevapi? Vasinamuka ndevapi? Vachaparadzwa ndevapi? Vachamukira mumaropafadzo eushe ekusoro kudenga ndevapi? Evhangeri iyoyo musingaiti. Vanhu vakamira pasi pemiti vachiputa fodya nembanje, vachitambidzana masese. Evhangeri yokuponesa vanhu ichiparidzwa. Evhangeri panoparidzwa evhangeri havari munyika, panotaura shoko evhangeri vanochinja channel. Izvozvi Facebook yakawanda, akangodzwa evhangeri ichiparidzwa anobva ati left swipe kana kuti up, obva yaenda kunext video, obva ati next, obva paenda evhangeri, obva ati next. Panotanga pati Jerusalema, pabayera vakabati ana papa, obva apfuura bati hatina kuzvinzwa izvo, obva aona ana mgodho achiparidza, obva aona ana mgodho achiimba, obva paridza obva apfuura, obva aona aiwa kwete izvo hazvisi kuita izvo, obva aenda, obva aona pane vasikana achitambisa zvigadziko, obva amira ipapo, obva ati like ipapo, ndo paanenge achida ipapo. Munhu akadaro anopona, munhu akadaro anoponerei? Anoponera ruchiva irworwo. Ushe hwekudenga huna kugadzirirwa vanochiva zvakadai. Kuchiva kwavanhu ndokunoita kuti vanhu vaite mabasa ezvakaipa. Uchizoona vanhu vachibhinya vanhu, inhau yekuchiva iyo. Kubata munhu ngunzu nekuvachiva zvainazvo. Kozoitawo vanobata chibharo chembere nevacheche
ivo vantu vakagara vane mweya yakaipa chaiyo yemari kwirinindi chaichai. Saka vanhu vazhinji pano panyika vane kushandiswa kwaanoita, asi kushandiswa kwaanoita anoshandiswa nemweya yakaipa inovashandisa. Vashandiswa nemweya yakaipa ivo ndo vanoitendera kushandiswa nayo, vanoitendera nokuti ivo havana kutenda kwakasimba. Kutenda kwavo havatotinde. Panofanzwa shoko evhangeri havawanike, panotaura zvaMwari havawanike, asi vanopese pavanopinda njodzi netsaona vanoti Mwari wangu, Mwari wangu, Mwari wangu. Mwari upi? iMwari upi waunodana kwaari? Mwari waunodana panamoni matambudziko ndio Mwari waunonamata, kwete kuti unonamata Satani Diablos. Asi kana zvinhu zvooma otanga kuti Mwari wekumusoro-soro, iye wamasimba ose, auzoona kuti unokwa kunamata Mwari asiriye. Mumwe nemumwe anobatsirwa naMwari wake. Iwe wako manje wako zvaariyo, Mwari wake zvakafa, nokuti hapana chipenyu chakamutswa naSatani. Satani haana munhu akambomutsa kubva kwakafa. Satani haana mweya wakaisa mukati memunhu wekumutsa munhu. Satani haana mweya wakaisa mukadzi mudumbu remukadzi kuti mukadzi azvare mwana. Satani haana chake chipenyu, asi mabasa netrack record yaSatani irimo. Track record yake ndeye kuuraya chete, track record yake ndeye kuparadza chete. Muri vakuimberi tipenyu kana ndino. Satani track record yake ndeye kuparadza chete, kuuya kuzoedza vanhu, kuparadza vanhu, kutambudza Jobho nemhuri yake, kuparadzana zvose kubva pazvinhu zvinobatika, kusvika mumba, kusvika mukadzi akapfekwa naSatani, zvikanzi dai watuka Mwari wako wafa iwe Jobho. Nyama yake, fupa remapfupa ake, shee kuti risimbise kuti Baba tsungai, handei tinonamata Mwari kuti Mwari atisunungure. Mukadzi akapfekwa, akatendera wakaipa kuti amupfeke, aona matambudziko awandisa, mukadzi akabvumira Satani kuti amupfeke. Satani anauraya mukadzi, nokutaridza kuti mukadzi ndiwo anoshanda naye. Mukadzi ndiwo anoshanda naye. Kana da kudhistroya murume, unoshanda nemukadzi, ukashanda nemukadzi murume wapedzera. Saka uchiona vakadzi ndiwo vanouraya murume, vakadzi ndiwo vanoisira muchetura murume, vakadzi ndiwo vakadya maapple garden. Saka Satani anoziva kuti nuhwine kuti ubvise murume pana Mwari, anobviswa nemukadzi. Satani akatitadza. Adhamu akagara mugadheni makore mazhinji. Satani akaona kuti auya atandike, akauya akati wadi kumbodya muchero Adhamu. Adhamu akati zvakanzi naBaba muchero wepakati haudyiwe. Satani akati saka ndoita sei? Akashaya zano, akagara kusvika pava nemukadzi. Pava nemukadzi akabva aenda akaona kuti mukadzi mudziyo mudiki kudarika mudziyo mukuru, mudziyo mudiki usina kusimba. Akaenda akandonyengera mukadzi nokuti akari mudziyo mudiki, akabva awana pane weakling. Paweakling ipapo ndo paakasvika ipapo apa anyengera mukadzi kuti iwe uri kudya murengewe. Saka mukadzi akaonekwa naSatani munzi weakling. Paiye patinotaura chiti musaita upombwe, musaita upombwe. Upombwe unotangwa nokuti mukadzi anenge anyengerwa nemukadzi wemunhu chaiye anonyengerwa, mukadzi wamambo chaiye anonyengerwa. Satani anoziva weakling mukadzi. Josefa akatiza mukadzi waPotifa, ada kutekwa naSatani nechisungo, akatiza weakling yakari mukadzi. Samsoni nesimba rose raanga ainaro neumhizha hwanga ainawo zvose, weakling yakari mukadzi. Akanzi naMwari usaudzira vanhu vanobva simba rako, akanoudza mukadzi. Simba iri, simba anobva mubvudzi. Mwari akandizodza nesimba mubvudzi umu, mukadzi abva amuchekeresa mubvudzi imomo. Izvozvo kaenda patouchline, izvezvi patouchline unoona kubva uko kusvika uko pakazara vakadzi chete, zvavane vakanyengerwa vose nowakaipa. Weakling akawana parisoft paanodherera Satani, abva anasikopadherera zvazvokwadi panofanyika kuti kana aisiri mumba anomuisa muupombwe, anomuisa mukutengesa mwiri. Temberi yacho yobva yasvibiswa. Ndo end goal yaSatani.
kana ari mumba anomunyengerera kuti mukadzi abude mumba make kuti temberi isvike zvaka akatadza kumburisa mumba anomupa simba ubva akuti iwewe waamurume mumba umu kusvika mukadzi akuzonange ndiye murume akuzvita bhuru mumba akutaura zvoma 50-50 mumba. Shoko rakanzi mukadzi ngaise pasi pemurume saka anobva ataiwa shoko iroro rakadhakwa. Iye mukadzi obva anyengerwa neshoko iroro obva atobvuma kuti zviro kwazvo ichokwadi nokuti vakadzi takaenda kuchikoro takadi haiya kuenda kuchikoro hamuna kurambidzwa kuenda kuchikoro anama kudzidza munorambidzwa kudzidza kunoshanda vakawanda kuti hamuna kurambidzwa kunoshanda endai kunoshanda asi ziyai position yenyu. Parliament chaiko mukaita wani mahierarchy order, kugovernment chaiko kune hierarchy order, kuarmy chaiko kune hierarchy order, kumapurisa chaiko kune hierarchy order, kumadhokotera chaiko ukaenda pagomo apo vanhu kune order, kune madhokota madiki kweta makuru, kweta manesi madiki kweta manesi makuru, pane order. Saka kana zvinhu zvine order, Mwari first order yakaisa ndeye kuti murume ndiye muridzi wemba, ndiye mukuru, ndiye musoro wemba, mukadzi ngaazvise pasi pemurume wake, iye mukadzi ndiye mukuru kuwana vangaite zvevana kudo kwake. Kana mukadzi ada kutora iye kepi yababa ada kupfeka ndiye kepi, kupfeka magloves ekushanda kuti aiwa ndinoda kushandira mhuri yangu. Baba achiswere twana baba, pane twana baba twana mainini futi, twakaswera twakarara twakazvambarara so tichishandirwa navakadzi. Ikoko kutatadzira Mwari ikoko. Ime ana baba twana baba nhando tekuswera twakarara twakapidza makumbo patebhuru tichiona bhora tichitamba njuga tichitazva magirlfriends hapana zvine musoro zvenyu zvichiitwa. Hanza mukadzi wangu anoshanda kai, mukadzi wangu anotamari kai, ndinogoshandirei? Mukadzi haana kuiswa muupenyu wako kuti ashandire murume, asi murume kuti ashandire mukadzi nokuti zvine order yazvo. Saka mukadzi nyange akaita mari zhinji akaita sei, murume enda kubasa nomushanda. Mukadzi akaita miliyonera akanzi miliyonera nhasi handifumenda karara inini aifundisa monzi mama nemiliyoni US dollars ndotokanda tsamba kubasa ndachashanda chada ndikuneniswera ndakazvambarara panavo tichidya miliyoni yenyuyo. Aona kuti nenda baba nhona ndochaire ndonda dzarume vana baba endai kumabasa endai munoshanda. Zviri nani totora miliyoni iyoyo toita zvine musoro tozviitira, asi tichishanda tichimukira tichishanda shandira mhuri tozora takarara kudai tange mari yenhonga. Mari yenhonga makamboona kuti mari yenhonga igari tikanhonga mari tikaitsemura nezvotota nhonga mari ambe tinoidya chikobuda moso tatanhonga mari ipa atanhonga $100 osarwa nemari ipa $5 yekombi tinokwanirira kutokangana usiya yekombi chaiyo takudya mari yekunhonga nokuti ndeyekunhonga haina kushandirwa haina ziya mukati ngemari yekuromba. Mari dzekuromba ndodzinongopiwa vanhu, munhu achishanda mari achikopa vanhu mari asi dzakarombwa. Kana dzichishanda dzadi kubatsira varombo vanoshanda vanoshaya navanotambura, zvipatara zvakashama hazvina kana mishonga, asi munhu akushanda nemari. Mari dzekunhonga nemari dzeurombo hadzishandi chinhu. Zvino urombwa nemunhu akamira patouchline makafanana, so level renyu rakafanana, zvitadzo zvenyu zvakafanana. Hakuna kuti Mwari achazoti chitadzo chako iwewe wakachekeresa dzinza rese, iwo vati chitadzo chako iwewe wakaromba, iwo vati chitadzo chako iwewe wakatadzira mwiri wako, ukatengesa mwiri wako patouchline. Tichakurerutsira kwete, makaenzana pakutadza. Vamwe vanotadza nekuromba obva vaita mari zhinji obva vachekeresa dzinza rese. Vamwe vanotadzira Mwari nokutadzira temberi yaMwari iyo muviri wavo uyu obva vautadzira obva vaita $2 uyo auraya dzinza rese obva vaita miliyoni, asi mese zvitadzo zvenyu zvakafanana. Zvokuti vachibvunzana muchifuanika vachibvunzana izvezvi vamira pakutonga kuti kwewe yako ndei iwewe yauri kutongerwa kuduku zoende kugehena. Vati ndakachekeresa mhuri yese ndikaita mari isingaiti, kweiwewe wapindirei kuduku?
Zaina imira patashline wakaita mariko ndakavakisa danga remombe unozwa mwati ndakaendesa vana kuchikoro achizova duduzonge zvinhu zvakanaka. Vana vakaendeswa kuchikoro nemari dzekutengesa miri. Munoti vana vakadaro vanozoita maprezidendi here vakadaro, vanozoita vafundisi here vana vakadaro. Mwana wekuti chikoro chaari kuenda chakabhadharwa nemari yekutengesa, mari yakasviba. Zvakasiyana nechiko nekuti tinokupai mari yeurombo totoenda munobhadhara kuchikoro. Otozorwa dududu kuti atakadzidza kaisi chikoro zvinodhura. Iyo mari yakasviba iyi. Yasiyana neiko nemari yekuti tinouraya munhu panapa totora mari iyoyo toenda kunodya tese. Kuendesa vana kuchikoro nemari yeurombo kutodya tese. Kugoana zvakasviba zvakaora kutodya tese. Zvino ukatoona wewe waromba obva watora mari iyoyo obva waisa vana vako kuchikoro nemari iyoyo wakutobatsirana nevana vako kudya mari yakasviba iyo, wakusvibisa vana nekuda kwemabasa ako nekusada kushanda. Ikatipinde mubhuku ozoti mufundisi anotaura zvake zvemusoro zvinobva musoro make. Aiwa hama, zvinobva kudenga zvandiri kuparidza panapa. Mwiri wako uyu itemberi yaMwari. Mwiri uyu hauzatori wako. Saka tichikuparidzira panapa kuti ibva ipapo pakutadzira temberi yaMwari, nokuti ukatadzira temberi yaMwari inosviba. Temberi yaMwari ikasviba, zvitsvene zvinobuda. Unonzwa mumati kubva pandakatanga kunamata namona matambudziko zvakatanga kuti apaila apo ndakadza kunamata, saka zvinova kunamata ndokuri kundipa matambudziko. Mashoko iwayo mashoko ekumhura Mwari. Musambe makataura nemuromo yenyu nokuti mashoko iwayo ndeekumhura Mwari, kuti saka kunamata Mwari kwakaipa. Kunamata Mwari kunokoka zvakaipa muupenyu hwako. Izvo ni Satani ada kukuratidza chete kuti wapinda kudepartment risiri rako. Mweya wako uda kutendeuka, uda kuya kuna Mwari, asi nyama yako iri kudhonzwa naSatani kunzi aiwa ngatimupe nhamo nematambudziko aregedze zvaada kuita izvi. Azviwana kupi zvekunamata zvaada kutanga nhasi. Obva wati wakunamata Mwari basa robva rapera, wakunamata Mwari mwana obva arohwa nemotikari obva afira ipapo, wakunamata Mwari muri kubva kunoviga mumwe obva maita accident futi pavafiwa futi. Ndiri kubvunza kuti chechi yamanamata ino yakarombwa kusvika makutaura kuti iyo chechi yakarombwa inourongwa. Evidence yeurombwa ndeipi? Yokuti wafirwa wasangana nenhamo nematambudziko iwewe wakufungidza kuti chechi yakarombwa. Saka usafa ukataura nemuromo wako mashoko ekuti kubva ndanamata Mwari andisira nhamo nematambudziko. Mwari haana kusira nhamo nematambudziko. Mwari akataura nemuromo wake mbune akati handikwanise kuedza munhu, handifi ndakaedza munhu, ndikaedza munhu anofa. Mwari akatiedza pano panyika panosara pasina munhu pa. Panosara pasina kana benzi pano panyika pa. Mwari atiedza. Ende kutiedza kwaMwari anotiedza nezvinhu zvidiki diki. Anongoti chimbodzimai mweya yekufema. Dzimai mweya yekufema 10 minutes chete dzakatowanda futi. 5 minutes chete kumaroboti ndakungokudzimirai mweya yekufema, ndimbokuratidzai kuti ndinokwanisa kukuedzai kwamuri kuti ndikuedzei nako, tokuedzai nemweya yekufema. 5 minutes chete pasina mweya yekufema. Pana anosara. Nyangwe miti inodzipwa, nyangwe zvipukanana zvinodzipwa, nyangwe zvipi nezvipi zvinodzingwa, zvinoda kudzipwa zvose. Hapana chinosara chiri chipenyu kana Mwari ada zvayo kuedza vanhu. Saka Satani akakuedza usataure wakamashoko ekutukana nekumhura Mwari, nokuti ndo mashoko aidiwa naSatani kuti ati Jobho ataure mashoko iwayo. Akapinda mumukadzi akashandisa mudziyo mudiki waakadherera kuti mudziyo uyu unoshanda zvandinoda. Akapinda mukadzi akauya kumurume akati dai watuka Mwari wako wafa iwewe. Satani ndo mashoko aida, iwe ndo mashoko aunogara uchitaura zuva nezuva, zuva nezuva, zuva nezuva, zuva nezuva. Asi mashoko iwayo anoraisa.
nokuti dai Jobho akataura mashoko ayo Jobho aibva aita dombo ipapo vafira ipapo. Saka zvino hapana chakachinja kubva pana Jobho kusvika panguva ino kuti Mwari wamasimba ose haatukwi, Mwari wamasimba ose haamurwi. Saka Mwari achiti pane zvose zvinokuwira, hamuna matambudziko, kudza Mwari ari kumusoro. Zvose zvinonzi zvatenderwa naMwari. Kuti Satani akutambudza atenderwa naMwari kuti akutambudza. Asi nguva yake yekutambudza inoguma, inosvika, Mwari anozvivharisa. Mwari anotesta vanhu. So kukutesta kwaMwari haakuteste iye mune akagadzira Satani mukuedza vanhu. Nokuti kudenga kwaMwari kunoendwa nevakasimba, vakasimba pakutenda kwavo nendangariro dzavo. Akupindwe nendonda, akupindwe kuna anobhaizika, obhaizwa nemuchinda uyu, nokuti muchinda uyu basa rake nderekubhaiza. Jehovha wabvuma kubhaizwa kuti kubva ndikonamata chete, nhamo dzandidaiso. Zvinotodaro, nokuti ari kutozoona kutoti ari kuluza mweya wako akaubata kudai Satani, kuti aende nawo kuHadhesi. Kupukunyuka kwauri kuita uda kunamata, kuti anda kunamata kuedza kupukunuka. Iye ari kuzoona kuti munhu ari kupukunuka, anobva kuti matambudziko kuti akuzunguze. Zvino iwewe ukasasimba ipapo ndopaunosarira ipapo. Zvino kune vamwe vakatonzwa shoko evhangeri vakaitenda, vakatotenda kuti Jesu ndiye Mwari, vakanamata Mwari. Vamwe vakatosoresa magevenzi vakatomapfeka, vamwe vakatojorodwa kuJorodhani, akajorodwa akabarwa patsva. Asi vakazouka vakati vakadzokera kudoro. Vanhu ivavo vatori wese, nokuti chisungo chakavasunga, gumbo ravo rakabatwa nevakaipa, vari kuenda kuHadhesi straight. Ende ipapo andoziva kuti kurasika kwavo kunobva kwavo kukuru. Bhaibheri rakataura, shoko raMwari rakataura kuti munhu akauya kuna Mwari akadzokera kumashure, kurasika kwomunhu iyoyo kukuru kudarika pakutanga kwake. Kana aimbomwa 2 makotsi eBlack Label, kana aimbomwa 3 makotsi eBlack Label, obva adhakwa zvake. Apanenge amwa musogodhiya chaiwo straight, achiti black harina zvaanondiita, handirinzwe ita nemvura, anoenda kumusogodhiya, obva aenda kutiki, obva arova tiki ikoko. Uswera munhu akasitika murume mukuru akadai, zuva rakabuda kudai. Kuti haazini here aiparidza shoko, haazini here uyu aizviti muprofiti uyu, aizviti haazini here aipa hozana, yekuti aita akaipa hozana muchinda uyu paibuda madhimoni aitiza. Ndiye akabatwa nechisungo chawakaita. Mumwe akavhanzwa naSatani rikatimupedzere timuti vakadzi vakawandisa. Nokuti ari mukuparidza vakadzi aranga achikomuda. Hakuna vanoramba, akauya kwaari hakuna anoramba, vamwe vanozvirasirira kwaari kuti ndirore. Ndodangu pabarika ipapo. Vanotaka kuti azati ari here uyu muruchinda uyu aiparidza paipa here vhangeri achiti musaita vakadzi vakawanda, musaite maparika. Ko zvino zvaane 5 toita sei? Satani angakamubata so amudhonzere kuHadhesi. Ende munhu iye kuti mutsugunure ipapo pachani panotonetsa kuti baba imi makaparidza shoko evhangeri kubva mubhuku ichitaura ichiti musava nemaparika, asi imimi baba mane maparika, munoti chii nazvo? Munofanira kuti mutendeuke. Unoziva kuti akakwanisa kusiya vakadzi vangu. Unozovakuvhura ibhuku kuna Abrahama aiva nevakadzi vakati, ukavhura una mambo Soromoni, mambo Soromoni aiva nevakati. Kuzvikudza ikoko, kuzvikudza kune zvinokuwadza, zvacho zvinokuwadza ndozvamunozvikudza nazvo. Obva matora magwaro, amushaika gwaro kanosimbisa mabasa ezvakaipa, kane karipo. Vanokavarenga hafu havakapedzise, obva vakati ndiro shoko raMwari akati inwai asi musararadze. Obva atora iyoyo, obva aivhura iyoyo, obva amanya nayo iyoyo kuti angonwa Black Label, afadze mwiri wake, kuti mweya wake ufare. Hama dai matendeuka. Zvino zvivi zvamunoita kuba kutori nani, makuhwa ari nani, kutaura vanhu, nyunyuta kutori nani iko than kuti anoita upombwe. Anoita upombwe, anotadzira mweya wake, anotadzira nemwiri wake. Nokuti pese paunosangana nechifeve, iwewe nechifeve munobva mava nyama imwe chete so.
Zvino kana une zvifeve zvizhinji zvawakasangana nazvo, wakatakura iwewe izvezvo ane zvifeve 100 zvawakabereka kudai, zvimbi zvizhinji. Nabona matambudziko anobva akumomotera, madhimoni ese anobva auya pauri. Mweya wakabereka yakawandisa, so ukarara zvifeve 5 zvova kuti wane mweya yavanhu 5 uri kukutera iwewe. Ndo zviripo zviri mubhuku ane kuna Makorinde okutanga 12:20, mavara makuru aripo ipapo. Muviri yedu iyi mitezo yaJesu Kristu. 12 ndakatenderwa zvinhu zvose, kana zvinhu zvose zvinonzi zvinhu zvose panyika ndakatenderwa, sekutenderwa kwakaita Adamu nekutenderwa kwakaita Eva vari pano panyika. Hapana chavakarambidzwa chimwe chete, kunzi muti uyo musabate. Ndo zvimwe chete zvepanyika pano zvamakatenderwa nezvo musina kutenderwa. Zvakanyorwa mubhuku, kubhuku yemurayiro makanyorwa kunzi zvinobvumidzwa nezvisingabvumidzwe, zvinodiwa nezvisingadiwe, zvinodyiwa nezvisingadyiwe. Murayiro rwawapiwa kunzi yewo murayiro, asi zvose zvamakatenderwa. Hapana munhu anoti akada kutadza so anongoona zvichiramba munhu wese akatenderwa kuti zviripo pachena. Sekungotenderwa kwakaita Adamu, akanzi muti uyu usadye, asi muti uyu wakanga uri pachena, achiona kuti uyo muti uyu, achitofura ipapo everyday, achienda kugadheni, achidzoka neipapo everyday, aindombozorora ipapo pamvuri, achiseredzera zvake, achiona nyika yapapa wake yakagadzirwa, achitaura achiti iyo mhuka yoda kuipa zita, iyo mhuka yoda kumboipa zita. Akapa zita, akagara pasi pemuti, achirowanika mhepo kanofefetera ari pasi pemuti, asi achimwari achiziva kuti ndakamurambidza kuti adye muti. Adamu everyday akura nepapo. Saka ndakatenderwa zvinhu zvose, asi zvinhu zvose hazvindibatsiri. Saka zvandakatenderwa inini kuita zvandinoda, basically ndotenderwa ndoda, ndokuta kuona akadzi vakawanda, kuba, kutuka, kushora, kumhura, kunyunyuta, kuroya chaiko, zvose ndakatenderwa, zvose zvakatenderwa, asi hazvindibatsiri. Semunhu waMwari anoti anonamata Mwari, anoti anotenda kuna Mwari, hazvindibatsiri. Kupomba, kuchiva, zvose izvi Mwari akati izvi hazviite, asi hakuna akarambidzwa kuzviita. Zviri pachena, muti uri pachena. Musachiva vakadzi. Mwari akavhasa vakadzi pano panyika, vakadzi vakatowanda kudarika varume pano panyika. Apedza kudaro vati musachiva vakadzi. Ndokuti muti waiswapo uri pachena, muti unofura nepo uchidarika. Takatenderwa zvinhu zvose, asi handidi kukundwa nechinhu chimwe. Saka zvandakatenderwa nezvose izvi, vakadzi vakaiswa panyika vakawanda, sirivhera nendarama yakaiswa yakawanda, nen'anga navaprofita nhema vakaiswa vakawanda pano panyika. N'anga dzose dzakawanda pano panyika, asi Mwari haana kutirambidza kuita zvose izvi. Asi tinoziva kuti zvose izvi hazvitibatsiri, uye zvose izvi hazvifanire kutikunda. Ndokunonzi kutenda. Vakadzi zvakawanda pano panyika kudarika varume. Zvatakaziva kuti tinonamata Mwari, tinokudza Mwari, takabva taziva kuti hatifanire kukundwa navakadzi ava. Topaona munhu anochiva kuti mukadzi wabva rutego, mukadzi kubuda marutego ezidhamu-dhamu, aona mukadzi unge chinhu chinowani chaona dedera kudai, obva achiva. Kuchiva ikoko Mwari anobva ati kuchiva mukadzi kunamata mufananidzo, watonamata mufananidzo wachiva zvakare, vanine mhosva tu dzawapara izvezvi. Kuchiva kwaunoita vakadzi vevanhu ikoko, iwe newako mukadzi, kuchiva kwaunoita vakadzi vevanhu kudai marute kudai, ndo zvakanga zvichiita Eva achiona muti mugadheni achibuda rute chimuti ichi. Seuchiona mukadzi wemunhu uchiti mukadzi ichi ndachiri changu chimukadzi ichi, ndokubuda rute kwaita Eva achiona muti. Asi muti uyo hauna kuiswa ruzhowa, wakungosiwa uri pachena kunzi muti uyu musabate. Ndizvo zvakaitwa pano panyika, vakadzi vakaiswa panyika, vakadzi ava musabate. Hakuna akarambidzwa kuita izvo. Saka zvako uri iwe munhu manje ane kutenda kuti aiwa kwete,
nyangwe zvavakaiswa vakawanda pano panyika. Ine handifane kupomba navo vakadzava, handifane kuvachiva vakadzava nokuti ndingatadzira Mwari ndinamata mufananidzo. Saka zvose ndakatenderwa, asi hapana chinhu chimwe chinofanira kundikunda. Ndokutaura kwaMwari, zvokudya ndezvedumbu nedumbu nderezvokudya, asi Mwari uchaparadza iro dumbu iri nezvose zviri mariri. Dumbu iri nderezvokudya, zvekudya zvatakasikirwa naMwari takazvisikirwa kuti zvise mudumbu kuti munhu ararame, munhu adye. Asi zvakadaro Mwari achaparadza munhu wacho nedumbu racho nezviri mudumbu racho, zvose zvichaparara, hapana chichasara chakamira. Ari kuti kudii kumwana? Mwari ari kuti aiwa zvakabva kuvhu chadzokera kuvhu. Saka hapana anofanira kuzvikudza kuti ndadya steak, ndadya sirloin steak inoita $200 muhotera. Mungoti ndadya chikafu chinechi chebeef yegold chinoita $500 muhotera. Mwari obva dumbu iroro nezviri mudumbu imomo ndichazviparadza. Nekagold kauruta kasteki ke500 kukuparadza nekasteki kako mudumbu imomo chaparadza zvose. Saka Mwari pano ari kutaura pachena achiti musazvikudze, inawe kuzvikudza chete. Saka Mwari akaisa dumbu risaoneke kuti vanenge vadya nevasina kudya hapana anoziya kuti mumwe adya nhopi, mumwe ararira mvura chete, mumwe angodya mazai chete, mumwe atobika riri poriji chete, mumwe atoshaya adongorwa ari mavheji akadaro, mumwe adya chingwa chete, neadya streki ye500. Tikamira pano tese tikasa maoko muhomwe tichiti Mwari ngaakudzwe, hakuna unoziya kuti mumwe nemumwe adya chipi. Zvino Mwari obva ati pane zvamadya zvacho izvozvo nekuzvikudza kwacho ikoko, mese ndiri kukwenzera ikuvhu. Zvakabva kuvhu zvinodzokera kuvhu. Nhanhauyi haizatiri nhau yezvekunze. Nhau yezvekunze ndeyekuti zvekunze zvichadzokera pasi pazvakabva, asi zvemukati izvi ndo zvichabuda zvoenda kudenga kuna Baba. Saka tisazvikudze nezvinoparara, tisazvikudze kune zvatisina kuzvipa, nokuti hakuna akazvizvara pano panyika, hakuna akazvisika pano panyika, asi Mwari ndiye akatendera kuti uye pano panyika. Saka zvatinodya, zvatinobata, zvatinofema, zvatinotaura, zvose ndezvepano panyika, zvichadzokera pano panyika. Nyika ino yakasikirwa moto, nyika ino yaunozvikudza nayo ine yakasikirwa moto. Nyika ine Mwari akatanga kusika moto asati asika nyika, akatanga kuisa moto, moto ukatanga kupfuta. Ngirozi dzekudenga dzikabvunza kuti Baba muri kubatidza moto, moto ndeweiko? Zvikanzi ndewe nyika. Nyika ipi? Zvikanzi ndine nyika yandichagadzira, yandichakanda moto. Ngirozi dzikati Mwari ngaakudzwe, nguva yavo yadyanana chaizvo, dzapindana nguva. Mwari abva asika nyika, aisa nyika, abva aisa munhu panyika. Ngirozi dzikati ko Mwari masika nyika, masika munhu, Mwari ngaakudzwe. Mwari akabva akudzwa, asi Mwari akataura kuti moto unoziva kuti moto ndewei. Zvikanzi tinoziva kuti moto wakasikira nyika. Saka uchiona hapana ngirozi dzinofanira kuda kuuya pano panyika. Ngirozi dzinoziva kuti pano panyika pakatukwa, kana chinzi hokoyo nyika watukwa. Painzi Adhamu atukisa nyika. Nyika yakanga yatogadzirwa kare kunzi ichapinzwa mumoto. Adhamu akazombozadzisa chete nekuda akatadza kuteerera izwi raMwari. Mwari akangoti aiwa, plani yagara iripo yekuisa chinhu ichi mumoto. Vatumwa vakasumudza maoko so vakati Mwari ngaakudzwe nekusingaperi. Wakanga gara wazviona kuti achaisa nyika mumoto. Saka moto takauona, nyika sataiona. Asi achaita seko nemunhu waada kufira. Mwari akada kufira vanhu vangu ndivaburitse panyika, ndisati ndaisa zvinhu zvimoto. Ndichaisa munhu akaipa, Satan Diablosi, nhume dzake nengirozi dzake ndichadziisa mumoto unopfuta nekusingaperi. Ngirozi dzikati Mwari wamasipause ngaakudzwe, Mwari achaponesa vanhu vake nenzira ipi? Hapana aiziya. Mwari akatanga kuti profita, maprofita ake pano panyika, vanhu vachifamba nechiprofiti, vakatuma vatumwa vazhinji vakauya vakaprofita. Vakatora ana Ezekiel, vakatora ana Jeremia, vakatora ana Isaya, akavaudza, akavaratidza ana
Dhanieri chai akaratidzwa kuguma kwenyika, kasi ndakaona zvisikwa zvina zvakamira pamberi pechigaro cheushe, zvichiti zvikakwira zvodzika, zvine mavhiri aitenderera kumativi ose nemaziso kunzvimbo dzose. Kwaine mapapiro akavhara meso avo, nemamwe mapapiro akavhara miri, nemamwe mapapiro akavhara tsoka, dzichikwira dzichidzika dzichienda, imwe ine musoro unenge weshumba, imwe ine musoro unenge wemunhu, nezvakasiyana siyana. Mwari akasachiprofita pake pakati pavanhu. Yakati nguva yasvika, nguva yakati yakwana, patuma mutumwa angel Gabriel vasvika kuna Maria zvikanzi, iwewe waropafadzwa naMwari, tarira uchava nemimba uchabata mwanakomana, uchamuti Jesu, kana nyika yazvarwa ndiye achaponesa marudzi. Mwari akasachiprofita zvaitika pazvasadziswa. Ishe wedu akakura pano panyika, akura pano panyika, akafira marudzi ose akafira naMwari. Mwari akamuka kubva kwakafa, akabva anunura vose vari pano panyika, vanhu vanokadiwa naMwari vabva vanunurwa vese kuti vaende kudenga kuna Baba, nyika isachigadziriwa kuti iiswe mumoto. Saka zvino panhoroondo apa tiri papi chaipo chaipo? Panhoroondo apa tiri pakuti izvezvi tiri kuparidza shoko kuti muve vamwe ive vachaburitswa kubva pano panyika, nyika isati yaiswa mumoto. Ndachiringa zuva chiye chatsvuka chikakwata. Kuguma kwenyika kuri kuswedera, kuguma kwenyika kwapedyo. Zuva iro Mwari wakandirotesa akandiratidza simba reChina, kuti China ndiyo yakuzobata ushe zvino. Mazuva akati apfuura, nezuro kana mamwe zuro, ndakaona China ichiratidza masimba ayo pano panyika. Ana America vakadedera, ndikakudza Mwari ndikati, Mwari wamasimba ose ngaakudzwe, anotiratidza zvinhu izvi kana zvichinge sasa zvaitika, kuti zvozoitika, kana zvichinge zvaitika tosa mbiri kudenga kuna Baba. Baba vari kudenga ngavakudzwe, vanotiratidza zvizhinji zvakadai nezvakavanzika zvenyika. Zvichireva kuti aiwa varume, chiringa zuva chiye chatsvuka chikakwata. Nyika ino iri kunoguma. Izvo ichokwadi, izvo idefinite. Hakuna chiri kuzodzora kana kumisa zvinhu izvi. Asi rindo kana ndichiparidza ndichii, imi mukati aiwa nyika ichaguma. Kana yaguma pane zvinofana kuti zviitike kuti izoguma, kunouya kuchaya vaparidzi vanenge vaine mweya yairiya vachiparidza vari vairi vaparidzi. Hama iwewe unokwanisa kufamba mangwana chaiye wako yoweuti iwewe nikaguma mangwana chaiye. Saka pai patotaura tichiti ushe kudenga unoswedera, tichitaura kuti unoswedera nyangwe nhasi chaiye unobva waswedera. Ukafa iwewe nhasi, iwewe wako watoguma, nokuti hausina mukana wekuzviteurira, hausina mukana wekutendeuka. Pawakashanda kusvika nhasi ndo panoverengwa. Saka tichikuzai kuti tendeukai, ushe kudenga unoswedera. Tendeukai, ushe kudenga unoswedera, nokuti unoswedera nhasi chaiye chaiye, iwe usiku chaiye uchikasadza odzingwa nemukonde obva wafira ipapo, wako ushe watoswedera, watosvika. Mabasa ako agoverengwa kuti vhurai bhuku, tinyore mubhuku mabasa akashanda nezvaakaita. Apo wakanga ukarelaxa zvako kuti achazonamata Mwari kana ndichinge ndaroora, ndozonamata Mwari kana ndichinge ndaroorwa, ndozonamata Mwari kana ndichinge ndaane bhizinesi rangu, kana ndaane mari, ndipo pandichazonamata Mwari ipapo, ndipo panozoda kutendeuka. Dambotanga ndambodya pressure, uri kukudya pressure wabva wafira ipapo, ushe kudenga wabva waswedera kwauri. Tendeukai, ushe kudenga unoswedera, nokuti nhasi chaiyo unoswera wafa, kana watofa pako patoguma. Saka iwewe zvako zvokuverenga, uchiverenga bhuku uchiti bhuku yekuna zvakazarurwa yakatanda kune vaparidzi vairi vachazouya, ivavo kana vazouya ndokuti tiziva kuti 666 yasvika. Vanhu vese vakunyorwa maoko, vonyorwa munembo pahuma kuti 666 yasvika, uchijamba jamba so uchange unoziva stereki, obva wati mangwana acho tambaratasa zvi dzungu. Mwari akataura kuti kana mafumba kunamata musave vakazungaira, usazungaire iwewe kuzungaira kwauri kuita. Ukanga wakasimba nhasi so une matama, wafungidzwa kuti kusimba kwawakaita uku ucharamba wakadaro. Vakawanda hama vakasimba nematama hatatake bum, hakusisina munhu. Kachembere kari kubhinga uko, kana kutumira nyanga inenge urava mwoyo straight tambaratasa zi. Munhu watataura naye nezuro, munhu akaita nematama naye chii, atumirwa nyanga nekasekuru kari n'anga pasi pemuti mitema, wavezerwa ipapo mheni
mwachofamba zvake kupinda kamota kake nekuzvikudza ndakatenga mota wada kupinda kamota wanzi pamota ipapo ochisiya chimota ichocho kutendeuka unotendeuka wasira vanhu zvideme remota robva ratorwa vanzi kuti timuvige tengesai deme iri robva ratengeswa deme rawaivhaira naro nzi tikuvige iwewe robva ratengeswa deme vamwe vati aisa zviri kubata zvemunhu akanga akaroba tiri kubata ngaavigwe nezvinhu zvake obvanzi pocherwa zigomba zihombe kudai obva aiswa midziyo yako yese zvimafenicha zvako zvese zvimahembe zvako zvese zvinhu zvako zvawairovaya nazvo nezvavakaromba nazvo zvoiswa muguva imomo obva zvafusirwa kuti hatidi kuona zvinhu zvake izvo uyu aiwa kana hatidi kana kugoya kana kapu chayeti hatidi muvigei nemidziyo yake obva wavigwa nemidziyo yako obva watoziva kuti kwauri kuenda hakuna kumira musha vakawanda vanofungiza kuti munhu akatendeuka apa panonzi padeathbed vanofungiza kuti kutendeuka ikoko ndokutendeuka kunodiwa namwari akwete mwari ana kupusa kana iwewe uchikwanisa unozvikwanisa here ndokubvunza mubvunzo mukadzi wako waonayo imi amai baba obva vaiti kuitirai magirlfriend baba obva vaita magirlfriend obva vakubatai rafu obva vanogara kugirlfriend uku obva varwara ikoko girlfriend ikoko obva vaiswa muchipatara obvaenda kugomo obva vati musandafa ndakuti mukadzi wangu avende ndimuone nditaure mashoko ekupedzesera uchitadza uchiti nhunzi kakumhara pahuma nditaura kuti bvisai nhunzi ndakadagariwa nenzou pahuma ichirema nhunzi obva vati dedezai mukadzi wangu sandafa mukadzi obva vati handingagodii ngandingonoona asati afa pamwe pane mashoko ada kutaura mashoko evana vake vatakamitira mukadzi obva vaya nevana obva mira padeathbed so mukadzi wangu ndikukumbira regerero ndakakutadzira ndakakuurira ndikatora chirwere unefambidzi sori mukadzi wangu ofungidzira kuti mukadzi achakuregerera nekuti wakufa iwewe kuti mukadzi anzwa tsitsi obva kuti alright sorry uri murume wangu iwewe ndadzoka kuzomira newe ndichamira newe kusvika mwanzi munhu anzi kusvika murufu ndichamira newe mukadzi akakubata ruoko so anenge achinyepa dzango itsitsi dziri kuitika tsitsi ndo dzakamuwandira asi zvokuti akuti anzi ndakuriregerera aya kwete zviteyo zvako nezvisungo zvako zvakakubata iwewe wakuzoona kuti adaenda reurira kumukadzi wangu sandafa wakuziva kuti wakuenda oti mukadzi akapusa uyu uchiti mukadzi wangu ndinokuda mukadzi wangu wabuda zuva ndinokuda mukadzi wangu oti mukadzi anoda kutenda kuti amba vanondidawo anototaura kuti kutaura kwemurwere uku maumba mapirizi rero angava achigere baba zvaakutaura kuti I love you baba I love you kutaura kwemunhu akuenda uyu last kicks of a dying horse ndapambe auione ichiteera muhospital uchitaura kuti vari kupi baba veve tindakavazora chirwere vari kupi baba veve tindakavachekeresa baba vaya dakuvaona vasati vaenda kwete akuna munhu anodana kuti dana girlfriend sandafa kwete dana mukadzi wangu nemhuri yangu nditaure nayo sandafa nditaure pachena mukadzi wangu I love you mukadzi wangu love you iwe naiza love you iwewe madi manyarara madya mabanana saka zvimeshe tiona mwari wakufa pao pabhedhi pao zvibhedha paipe vanhu vachiti baba arwara ziso kuda kudai fesi takamona kadiki kudai dzoro munhu akarwara dzoro tange rakura kudai so tange dzoro hombe so nyama yese yapera munhu arwara warwara kudaro bva wati mwari wangu ndonzwei unamato wangu mwari ndipinzei kudenga wada kupinda kudenga nhasi iwewe ndapawaitadzira nyama yako iyi zvivi zvamunenge muchiita zviye zviya zvinokupai zvirwere mapiwa zvirwere maakufa manjire makakufunga kuti kuna mwari mudenga mwari ndinigirei mwari wangu ndonei mwari wangu mukandidzora mwari wangu ndokunamatai chiro kwazvo ndokunamatai mwari munhu uyu otanga kudedzera mwari zvino mwari ndimwari wenyasha dzimwe nguva anokupa mumwe mukana dzimwe nguva kana aona kuti mukana takakupa wakapfuura ndo munhu paanopfuura asi kana mwari aona kuti aiwa munhu uyu kandipe mukana ndaona kuti chiro chake chiripowe ndaona kuti anokwanisa kushandisika pabasa rangu mwari anobva akwanisa kudzorera panyika so kuti munhu akunzi atofa mwari obva amudzora panyika unzi baba vakarwara vakavaenda
walizoa chikupura nemuromo so kuti Mwari akanaka. Imi Mwari akanaka. Baba ivavo wa expect kuona ari mubhawa baba ivavo. Wabva ipapo unofana kuona ari pana festi vachiparidza evhangeri kuti ange evhangeri yaiparidzwa nauyu naMuparinga. Wakarwara neTB zvokuti akataura kuti Mwari ndiponesei. Mwari akamuponesa, amuponesa akati ndanoparidza shoko evhangeri kupona kwako. Ndokuti wakazomona muna festi achiparidza shoko, apiwa mukana wekuteurira, umwe mukana wekushumira Kristu. Ukamuona Muparinga aina mubhawa, shoko rekutanga nderekumuudza kuti baba makanganwa mashoko aMwari here. Auti expect kuona munhu akadaro achirasika zvekudaro, nokuti paakasvika pacho nepaakanyorwa naMwari, iye ndiye anofana kupupura mweya wake unomupupurira kuti uku hatisvike, uku hatiite, takarwara tikapota taenda nekuku, uku hakufambwe uku. Saka munhu akadaro auti expect kuti tione munhu achiramba achirasika, kwete. Zvokudya ndezvedumbu uye nedumbu nderezvokudya, asi Mwari uchaparadza iro dumbu naizvozvo zvose. Asi muviri hauziwe upombwe. Manzwa, muviri uyu hauziwe upombwe. Muviri hauna kugadzirirwa kupomba muviri, asi ndowaShe, naShe ndewe muviri. Mwari wakamutsa Ishe, iye uchati mutsa isu nesimba rake. Mwiri uyu hauzati uriwe kupomba, asi muviri uyu ndewaMwari. Iye Mwari ndiyo mwiri uyu, nesimba rakamutsa Ishe Kristu Jesu kubva kuvakafa, nesimba iruru nesuwo tichamutswawo kubva kuvakafa kwatichange takazorora. Saka kufa kwemunhu anonamata hakuzi kufa kwekufa, asi kufa kwekuzorora. Takamirira nguva yekuuya kwaIshe nesimba kuzotimutsa. Hamuzivi kuti muviri yenyu mitezo yaKristu here? Zvino ndinobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo youpombwe here? Zvibvunze mubvunzo. Mtezo uyu muviri ndewaKristu. Zvino mubvunzo uri kuuya uchiti, saka ndobvisa mutezo uyu kuti uye waKristu here, kuti uye mutezo upombwe. Saka paipai pamune maakunopomba paipai, chibva machibvunzai muchiti zvandakunopomba ndakutotengesa mudziyo watemberi yaShe kuti uye mudziyo upombwe here? Obva wazvibvunza pamwoyo kuti ndizvo here zvandakuita. Shoko robva rati aiwa kwete. Hamuzivi kuti munhu akasanganiswa nemhombwe wamuviri mumwe nayo mhombwe here? Nokuti iye unoti ava vaviri ava vachava nyama imwe chete. Asi munhu akasanganiswa naShe wava mweya mumwe chete naye. Ndokunzi mweya mutsvene waMwari ari mumunhu, ndokunzi mweya womwanakomana unopinda mumunhu. Munhu akasanganiswa naShe, mweya wangu nemweya waMwari uyu zvinova chinhu chimwe chete. Saka paipa unotenda kuti Jesu ndiKristu, po takubhabhatidza muzita raBaba neMwanakomana nemweya mutsvene, tokunyudza mumvura, tokuburisa mumvura bva wabarwa patsva. Ipapo tinenge takusaina kuti Mwari zvaita zvenguva iyi yokusanganisa mweya wemunhu uyu nemweya wenyu kuti zvive mweya mumwe chete. Mweya mutsvene obva abata ushe pamusoro penyama netemberi yake. Asi munhu akasanganiswa naShe wava mweya mumwe chete naye. Tizai upombwe. Zvivi zvose izvi zvinoitwa nomunhu zviri kunze kwomuviri wake uyu, asi munhu unoita upombwe unotadzira muviri wake zvisingaite. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene? Muviri uyu itemberi yomweya mutsvene waMwari. Saka vaiva munoona akapfekwa nedhimoni, akapfekwa neshavi, mweya mutsvene waMwari hamo mumunhu.
zvimwe anobvira apinda, zvimwe akatotama nokuda kwekutadzirwa. Saka temberi iyi kuti mweya yakaipa igare, chii chinoitika? Satani anouya kupfeka kuti ngatipombe ine temberi. Temberi yobva yapombeswa. Mweya wako nemweya wechifere zvava zvava mweya mumwe chete. Mweya wakasviba obva wagara pakati pemunhu, obva wasvibisa temberi. Mweya waMwari haugare pakasviba, unobva waswedera kumashure. Ndaa pane mweya wakasviba wakubata ushe pamusoro pako. Unenge wakutoda munamato nedeliverance chaiyo yakasimba kuti tikusunungure kubva pamweya iyo, kuti mweya wako uwe pamwe chete uri wega, kuti tozokumbira mweya mutsvene waMwari takujorodha muzita raBaba neMwanakomana nemweya mutsvene, tochikumbirira mweya mutsvene waMwari achibata ushe hwake hwakafanira pauri. Hamuzivi here kuti muviri yenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu? Ari kupi mweya mutsvene? Mukati medu ndimo muna mweya mutsvene. Asi mweya mutsvene anotama kana achinge atadzirwa. Muviri akatadzira mweya anobuda mumunhu, unosara kuti nduru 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 nduru. Asi mweya waMwari watama, ndo munhu paanotaura kuti mabasa ezvakaipa, mabasa erima achimafarira. Mweya mutsvene uri mukati menyu, wamakapiwa naMwari. Hamuzati muri venyu imimi, nokuti makatengwa nemutengo. Mutengo upiko? Mutengo weropa waKristu Jesu pamuchinjikwa, ndio mutengo wakatitenga isusu. Naizvozvo kudzai Mwari nemuviri yenyu iyi. Samuviri yedu iyi muviri wekudza Mwari. Zvimatatu zvamai makanyora maoko ese, zvimatatu makanyora fesi ese, huro ese, musana ese, chest. Nonyerera murume wangu, ndoda murume wangu, vanyora murume wangu zita remurume apa, ndoda murume wangu, vanyora zita remurume musana. Temberi ichisviba. Mwiri wako uyu hauzazviwe murume wako. Mwiri wako uyu ndowaKristu, wakatengwa neropa. Mwiri wako itemberi yomweya mutsvene waMwari. Ndiyo yaunesa matatu mwiri wese uyu. Wabva ipapo vanoidhakisa, temberi yobva yaputa fodya, yomadoro, yobva yadhakwa, yobva yabatwa nezvinobata. Shoko raMwari robva radzoka rikuti musabatwe nezvinobata, asi batwai nemweya mutsvene. Imungobva mati kwete, tavakubatwa nechikokiana, tavakubatwa nemaskadhi, nemablack label, nemusimboti, zvose izvozvizvo ndizvo zvamunobva mafarira, nebhanje netiki. Muchitadzira temberi, muchitadzira mweya mutsvene waMwari. Izvozvo ndizvo zvaita kuti wakaipa awane mukana wekwanisa kushanda newe. Ipapo haupukunyuki. Kupukunyuka kwako aiwa vanhu vakuda nyasha chaidzo pere dzekunyeperana. Ngativharedu na Luka 14 mavara makuru kubva pa 15 namba mukati. Mufananidzo wechirayiro chikuru. Zvino Ishe zvaaona kuti temberi dzake idzi mwiri yake iri kutadzirwa, Ishe wauya neshoko evhangeri achikuudzai kuti siyanai nekutadzira temberi. Temberi iyi haidzatiri yenyu, temberi ndiye mweya mutsvene waMwari. Musatadzire temberi, temberi ngaigare yakachena, musaite upombwe, nekuti upombwe ndio unoita kuti temberi isvibe. Nokuti temberi kana ichinge yagarwa neupombwe, inenge yagarwa nedzimwe mweya dzakasiyana siyana. Mweya unenge wakugara pamhombwe iyoyo, kuti mweya wako nemweya wemhombwe zvino zvamweya mumwe chete, zvichitadzira temberi, zvichisvibisa temberi yaMwari. Saka mukana uripo wekutendeuka, mukana uripo kuna vanotadzira Mwari. Nezvivi zvizhinji zvisati zviri upombwe chete, asi zvizhinji zvitatu zvamunoita, zvivi zvizhinji nemavara azvo ndiri munozviziva. Hatingatanga kuzvidadamura everyday kana zvidadamura pano, kuti muri vatadzi munotama muchitadza. Dzokai kuna Mwari, musara nemuchitadzira Mwari. Saka zvivi zvezvi zvamunoita zvamunozviziva: kuba, kuchiva, kupomba panamba 1, kupomba bvai ipapo, kuba chaiko, kutuka, kushora, kushoropodza, mavara akaipa, kutuka chaiko, mavara akaipa anobuda mukanwa mako achituka, zvinhu zvabva pamwoyo pako. Mvuri dzakaparidza dzikanzi inenge yakuzi manifestation nezviri mukati zvakutushuka. Kana munhu akutaura mabreak dia ndo zviri pamwoyo pake, zvino temberi yakasviba kare. Kana kutaura mavara ezvakaipa, temberi yangotushuka, zvakasviba kare, temberi yakasviba kare. Hapana mweya mutsvene waMwari pakati pedumbu, pakati pemwoyo.
Saka munofanira kuti mubve pane zvinhu izvozvo. Musaroya, kuroya futi, musarombe, munoromba futi. Ibvai pazvinhu izvozvo. Musaende go back to sender, kuroya futi ikoko. Musabate mishonga, musauchire kumudzimu nemashavi mweya yakafa iyoyo, kutadzira Mwari ikoko, kunamata mufananidzo futi ikoko. Saka zvivi zvenyu zvizhinji zvamunoita. Vakadzi musanamate, musapfeke matrauzi echirume muchitadzira Mwari nezvozvo. Musarukwa musoro vakadzi, musableacha, musachinja makanda yenyu kuti ave varungu, nokuti makazvarwa muri vatema. Musade kurumura Mwari nezvakadaro, kutadza futi ikoko. Kana tava patemberi yaMwari, vakadzi garai pasi, varume vabate basa. Varume paridzai shoko evhangeri, vanhu vatendeuke. Munoti Jesu zvaakaparidzira vanhu 5,000 murenje, dai paiparidzwa nekazwi kechikadzi, pane aitendeuka, pane ainzwa shoko. Kazwi katete kaitara, dai matendeuka, uyai kuna Mwari. Ndadodzingwa nekuedza kuti kazwi katete. Asi panoparidzwa 5,000, kugwanzura se Rufaro Stadium rinopinda vanhu 5,000 yero. Kuzara kwakaita vanhu vese vaive. Patoda izwi rechirume, izwi rinosvika kure. Roti rekati vanhu vakadzi, tendeukai, ushe kudenga unoswedera. Unoita maungira so izwi kana achinge rataura. Saka garai pasi, mutaure, munzwe shoko. Kana munoparidzana amai, hamuna kurambidzwa kuparidza, munoparidzirana kurovadzano, muchiparidzirana muri anamai ikoko, muperera ikoko. Kana taamutemberi, siyai nababa vabate bhuku. Ndabhuku iri kare kwenyu vakadzi vaisatotenderwa kurinzwa, vaigara kutemberi. Kunze kwetemberi, mutemberi maipinda varume chete, kovhurwa bhuku kumurayiro. Yaivhurwa bhuku yaMozisi, yobva yarahwa bhuku. Vakadzi vari kunze uko kune vahedheni, ndiko kwaiswa vakadzi ikoko kunze, outer perimeter pakunamata. Mwari akauya akataura kuti ndakubvisa madziro ese amakaparidza, akadhivhaidha vanhu vangu, ndakumabvisa ese kuti pachava nechitendero chimwe chitsva, pachava nekunamata kumwe kutsva, pachanamatwa Mwari mumweya nemuzvokwadi. Asi izvozvo hazvina kutichinjisa kuti mukadzi ngagare pasi. Mufananidzo wechirayiro, zvino Mwari anokukokwirai mese kuti muye kuushe hwake. Ushe hwaMwari huzhinji, uye ushe hwaMwari une dzimba zhinji dzokugara. Mumwe nemumwe ane nzvimbo yake yakagadzirirwa. Ishe anotaura achiti kumusha kwababa vangu kune nzvimbo zhinji dzokugara. Saka magadzirirwa nzvimbo dzokugara, Mwari ada kuti mese muuye, kuti muye vadyiwe nhaka yeupenyu husingapere. Saka zvino Mwari anotaura nemufananidzo kuti sekukokera kwaakaita shoko evhangeri achivanhu achiuya pano panyika, akakokera shoko evhangeri, akaparidzira vanhu evhangeri yake ikaparidzwa pakati pamarudzi, kubva kuna vakararama vese, ana Mateo, Luka, vese ava na Johani, vese vakaparidza shoko, vese kusvika kuna ana Marko nana Luka, vose akaparidza shoko vachitaura zvekutendeuka kwavanhu nekuguma kwenyika. Nesuwo tiri kukokontinya kubva pavakasiyira ipapo, tichikuparidzirai, tichikuudzai, tichitendeukai, ushe hwekudenga hunoswedera. Ushe hwekudenga zvahunoswedera, munofanira kuti mese muuye mutendeukire, muuye kuzodya patafura idzi dzamukagadzirirwa. Ndamakagadzirirwa tafura dzezvekudya zvomweya, kuti mudye zvomweya, kuti mugova vadyi venhaka yopfuma yezvomweya. Zvino shoko evhangeri yoparidzwa haudi kuinzwa, shoko evhangeri yoparidzwa haudi kuichengeta pakadzikadzika pemwoyo wako. Unobva wazvikudza, obva womarara mutsipa nemusoro, musoro obva wakura, obva waramba zvaKristu, obva waramba kutenda. Unofananidzwa nevarume vari pabhuku iri kuti pakange paine mutambo, pakange pakakokerwa mutambo, vakokerwa mutambo, pakashayikwa munhu akauya, mumwe nemumwe akataura kake kaexcuse kaakataura kasina nemusoro wese. Seka excuse kaunotaura iwe nhasi, unotaura uchiti handinozinamata Mwari, kana nchinge ndaroorwa, kana nchinge ndaroora, kana nchinge ndatenga mota, kana nchinge ndatenga pangu pekugara, ndazvivakira imba, ndopandichanamata Mwari, nchinge ndapedza kudya nyika nerumwe rutivi, ndapedza kumwa black label, chibodisiyai nembofara, nekuti ndichazoishaya nguva yekufara. Apo nyika ichiguma, ndimunofananidzwa nevari pavo. Chii chakaita? Zvino mumwe wavakanga vagere naye pakudya wakati achizvinzwa akati kwaari, wakaropafadzwa uyo uchadya zvokudya paushe hwaMwari. Vakaropafadzwa wachadya zvokudya paushe hwaMwari. Ndevapiko vachadya pazvekudya muushe hwaMwari?
avo vakatenda kuti Jesu ndiMwari vachabhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Vobva pakutadzira Mwari, vobva vasiya zvivi zvose zvandataura nekuparidza kubva pokutanga pano kusvika panguva ino. Vobva vagomedzera muviri wavo nepfungwa nendangariro dzavo pashoko evhangeri yaMwari. Vobva vaponesa mweya yavo. Temberi yaMwari yobva yacheneswa. Mweya Mutsvene waMwari obva abata ushe pamusoro peupenyu hwavo. Mwoyo wavo ugarwa netemberi yaKristu. Temberi yobva yabata ushe muupenyu hwake. Vanhu vavo vobva vatsungirira kusvika pakupedzesera. Ndo vanhu vachanzi ava vakaropafadzwa vachadya zvokudya paushe hwaMwari. Vanenge vapinda ndokudenga kwatotara kuenda kudenga. Ndokuenda kudenga kwacho kupinda muushe hwaMwari. Iye akati kwaari, mumwe munhu wakagadzira chirayiro chikuru, akagadzira buffet, open buffet. Pakabikwa zvikafu zvizhinji, pakawaridzwa matebhuru nemacheya mazhinji akagadzirwa kuti vanhu vadye. Akakokera vanhu vazhinji, akatumira tsamba kunyika dzekudenga, dzekuzasi nedzekumavirirazuva. Akati uyai mese tikukokai kumutambo, sekukokai kwatiri kukuitai kuti mese uyai mutendeuke munamate Mwari, uyai mutendeuke mupinde kuushe hwekudenga. Tobva takuparidzira ishoko, ndokukokera vanhu vatiri kuita kuti tinokuparidzirai nepano. Mangwana vamwe vachakuparidzirai vobva vakupa invitation futi yekuti uyai. Pakati pewiki pana vanobuda kuti vachiparidza pakati pewiki vachikuramba chikukokerai chete kuti uyai. Vamwe vanoparidza mumigwagwa, vamwe vanoparidza mumamisha, vamwe vanoparidza pachena vachikukokerai chete kuti uyai kuushe hwekudenga mudye pachirayiro. Akatuma muranda wake nenguva yekurayira kuti avaudze vakanga vakakokerwa kuti uyai, nokuti zvose zvagadzirwa zvino. Ishe ari kuti chiuyai. Dzimba dzekugara kudenga dzagadzirwa, shoko evhangeri yagadzirwa, ushe hwekudenga hwagadzirwa, hwagomirira vanhu chete nekuguma kwenyika. Ipapo vose vakatanga nomwoyo mumwe kuzvireverera kuita tuma excuse kusina basa. Wokutanga akati kwaari, ndatenga munda wangu nhasi, ndinofanira kumbonouona. Ndinokumbira kuti ndimbo mundireverere please. Nokuti atenga kamota, atenga kamunda kake, ada kumbotanga ambonita zvekamota kake nekamunda kake. Asi pane basa raMwari kufanira kuti riitwe pana kuti vanhu vatendeuke. Munhu akumbofunga zvake zvekukamusha kake uko, ndakatenga mafertilizer, manje tiri pakati pekudira top. Asi vanhu pari kunzi tine gomo ratifanira kuti tinonamata Mwari. Ndotanganisa top, ndine fertilizer top ndambotanga. Saka ndaumukira makuseni-seni, saka ndikaenda kugomo. Pandozodzoka manje time yekudira manje handizoiwana. Kanonzi silly excuse ikao. Ndatenga mota, manje mota yangu inini aiende makomo kadai so hai mota yangu nyowani yakagara pasi inozoti I don't think yangu inoenda. Silly excuse kekunamata Mwari ka. Vanhu vanoenda kuti silly excuse vakasiyana-siyana. Asi Mwari achikokera kuti uyai ushe hwekudenga unoita sei, unoswedera. Vanhu vangaita silly excuse. Mhovha ati manje ini Sunday ndoshanda, saka Sunday ndiye kuchechi handikwanise kudiye kuchechi. Mhovha ati manje gomo reSaturday handikwanise kuenda nokuti Sunday makuseni-seni kuenda kubasa. Kubasa pacho vatambira Mariya. Tobvunza anatambira Mariya, Mwari acho haitenge kana chingwa. Ndo yanganyira iyoyo. Mumhovha atoti Sunday ada kushanda Sunday nokuti anopiwa double pay. Toatakamtorera double pay yake inotengei. Hapana kana chayakatenga double pay yake. Vanobva vaenzanisa 2 cents dzavari kupiwa netivarungu, voenzanisa neushe hwaMwari, vobva vaisa pachikero na 2 cents dzakakosha kudarika ushe hwekudenga. Dhaka padedzero wagomo. Gomo haridedzero nemunhu akangorarama make kuti dai taenda kugomo mangwana. Gomo rinenge radedzerwa nemweya mutsvene waMwari. Obva auya pamweya wamweya, obva ataura kuti dai paitwa gomo rezvakati nezvakati nezvakati, vanhu dai vaenda kugomo. Hande tinosangana kugomo. Mwari anenge achikukokerai kuti muye kugomo, mutaure nhamo dzenyu, muzviteuriri kuti Mwari akuropafadzei. Iwo obva wapaka-silly excuse, inini manje bozi inini zvokurara mugomo chando manje chando chitokuzobatira chando.
kanonzi silly excuse ka. Mumwe akati ndatenga nzombe dzamajoko 5 ndinoenda kundodziidza, ndinokumbira kuti undireverere. uyatozvikudza hanzi ndatenga majoko anopinda 5 saka ndakuona kuti akukwana pamombe ndomboarwa test drive. Unofanira kuona munhu atenga kaakwa, kuti munhu atenga kaakwa kake Sunday usiku vanhu vanofanira kunamata kuchechi otaura ndambotesta mota, yakatenga mota saka atomborova kusvabula aina kudzoka Sunday iyoyo kunamata Mwari. Munhu atenga chibhaki GD6 over achizvikudza GD6 mota yakatenga zihilux saka ndatomboripisa mafuta achinzwa kuti inofamba sei. Asi kuya kunamata Mwari anobva aiona ngechinhu chisina basa kuti haangana Sunday kasvika varume nenziko botoudza kuti handipo, obva garaudza shoko ototumira vanyori shoko hanyori handipo Sunday nei handipo ndotoona nasondo nouya vamwe obva vatonyepa nekunyepa kuti atezo rangu arwara singaita, vamwe vanyepa kuti mukoma wangu arwara neshoko rerufu ratikufambira, obva atonyepa kuti afadze mwoyo wake kuti adhiraivhe chimota chake anatochinzwa, anzida kuchinzwa vhura mapombi ndo ava kutaurwa. Mumwe akati ndawana mukadzi, ilo ndobenzi chairo chairo razvokwadi, ndawana mukadzi naizvozvo handiuyi, uyo anodeclare nditouya ndawana mukadzi, imi mucharara murugomo mucharara nene mukadzi pamwe, imi muchange muchiita mahosana ikoko muchange nene kuno nemukadzi chomoti painguva varume mufanira kunzwisisa ndaroora ndane mukadzi kuzvikudza obva atoenzanisa ushe hwekudenga nekamukadzi kange kauya, obva atoti kunamata Mwari yatosekondari mirai nibota zvemukadzi first. Ndio anofananidzwa nevaye vakafa vanoviga vakafa vavo, baba vangu akafa, amai yangu akafa, mbuya yangu akafa, tezo rangu akafa, saka zvavakafa ndimonimirira ndimbonovaviga. Izvi anobva amudza pachena kuti siyai vakafa vaviga vakafa vavo, kutaura kwati kunenge kutuka asi mashoko ezvi ezvokwadi. Kana tafunga kunamata Mwari ngatinamate Mwari mumweya nemuzvokwadi, pasava neexcuse yokuti tinoenda kuenzanisa ushe hwekudenga nezvinhu zvisina basa. Saka unotaura kuti mukadzi wako iwewe anyanyokosha zvokuti one day chete remusi weSunday ndora watadza kunamata Mwari, asi viki rese unenge unaye mukadzi wako. Saka yamhosva here kuti Mwari akupa mukadzi iwewe, kana mukadzi akutadza kunamata Mwari. Mubvunzo, musazvikudza nezvinhu zvisina basa, musave kuenzanise ushe hwekudenga nezvinhu zvisina basa. Apa takutoti mukadzi wacho haana basa nokuti akurwa nani neushe hwekudenga hwaMwari. Takutomuti haana basa, wakutotukisa mukadzi kuda kwako iwewe. Adhamu akatukisa nyika, munoziya kunzi iwewe hauna kuteerera mashoko rangu naizvozvo watukisa nyika. Saka ndiona nyika ine nhamo nematambudziko. Kune nzvimbo isingaiti kuti ukadyara pamere chinhu kutukwa ikoko, kune nzvimbo dzekuti ukapinda wega unodyiwa neshumba kutukwa futi ikoko, kune nzvimbo yekuti kukamera chinhu kunomera zvinhu zvinobaya chete minzwa nerukato, hapana chinodyika chinomera ikoko, kutukwa futi ikoko. Tukisa nyika woswera kutukisa mukadzi, watadza kunamata Mwari. Mwari obva ati alright, ita zvakamukadzi kako chabatana nepamberi apo. Mwari obva amboti mumutorerai basa timoona mukadzi wacho anomudeve, obva watorerawo basa. So Mwari udaona kuti mukadzi wauri kuramba namate anombona nekuda here zvakaita sei. Mwari obva kutorera basa, mukadzi wabvazati hausi kushanda, tatati he wosaramba kugara panapa, vaurumana mabasa uko urikutambudza panapa, todzokera pakwedu isusu, pakwedu taidya nepoku isusu, taidya nebhekoni nebhinzi, obva wataura zvikafu zvinodhura, tedu taidya tichiguta panapa ndopata kutamba nhamo panapa. Mukadzi obva wataura mashoko ekutuka nekumuura. Wabuda kuti umbonotsvaka basa, wodzoka atitaimba yese aenda agara kana kushama, kana adzokera kumusha kwawo straight. Chii? Hausina mari, hauna mari, wakuonekwa serombe.
zviraura kuti urombe hwako aihuona, asi aiona sirivhera nendarama, saka aita saka zviri nani kugara naro rombe iri, asi nyangwe zvaro rine mari. Ndiye munhu wanga usingadi kunamata Mwari. Aienda manje wakutinetsa chisumbudzisi dama motitiro kunamata upenyu huna kumira mushe toti hande kugomo uri kutona Mwari. Pano hapana hatina kuromba, hatikudze kuti zvaita tenga mvura tenga mwindi moyo, aiwa hande kutonamata gomo. Unonamatira mhuri dzako, unozvinamatira upenyu hwako wega, handei ikoko. Mimwe minamato inoda mabvi ako iwewe, mimwe minamato inoda utsanyo yako iwewe, mimwe minamato inoda vaprofiti kuti vangokubata musoro. Asi kubata musoro ikoko hazvirevi kuti pan'anga, hapazi pan'anga. Pamuprofiti waMwari hapazi pan'anga, pamufundisi waMwari hapazi pan'anga, pamunhu waMwari hapazi pan'anga. Panoda mabvi ako aya apfugame anamate Mwari. Kuprofita ungaprofita, vangada kuprofita zuva rese, asi kana Mwari ada kuti ako aya apfugame aya unovapfugama chete. Chimwe Mwari anosvika kuti akuninipisa, vamwe vanoda kuninipiswa, ndakuzvininipisa chaiko kunovanetsa. Saka Mwari anoti aiwa vakadai ndinoninipisa, obva akuratidza mukadzi akudo, obva akutorera basa kuti akukuratidza mukadzi akudo, obva wadzoka obva wataiwaka iwe waizvikudza. Ndakuti iwe munamato yako iwe ndakuti unokwira gomo, ndandikuona kuti chitendero chaito chaito hachisachamira mauri. Mimwe munamato yaMwari inotanga yanonoka kupindura, asi inenge yapindurwa, asi Mwari vada kuti kutenda kunwirire mauri, kuti kana wasunungurwa usazodzokera zvakare kuti kune zvakakuuraya. Noti dai iri nyore sekung'anga kuti mukadzi akaenda obva unopiwa manzi makwataya enda unogeza, obva wataura zita rake, obva adzoka mangwana una mukadzi adzoka kuti sori munhu wangu ndadzoka ndinaenda, ufungidzira kuti zvingori nyore kudai. Mwari ada kuratidza kuti hazvisi zvingori nyore. Pane zvinofanira kuti zviitwe, pane zvinofanira kupinda mumunhu, pane zvinofanira kubata ushe mauri. Ndaukaenda kung'anga unoona kupiwa mweya wavo zvakaita, unonamata ataridza Satan diabhol dzemweya yavakafa, zvobva zvakuita kunge zvaita, ende zvinotoita nokuti mweya yakaipa iri kuita, Satan ari kuita zvinhu zvake. Asi zvaMwari manje, Mwari ada kuti udzidze neiwe nechidzidzo pane zvaitika, kuti kana zvaitika mangwana ugorayira nevadiki vako vachakuteera, uchavarayira kuti empanewo izvi takazviita izvi. Hanzi kuna dzinoti kumunga hakuna ikwa. Obva wane experience yezvinhu izvi, Mwari obva akudzidzisa pazvinhu izvi. Mukukudzidzisa imomo obva akusimbisa mweya wako pakunamata. Kana wakwazikanamate mabvi ako aya pauchakwira gomo 2-3 weeks uchikwira gomo, chitendero choda kutimwirira. So mweya mutsvene atakuta kunwirira kusvika wega wakutaura kuti arumba akona kumbere gomo, tachambosvika pagomo wakutaura nemuromo wako wega kuti tambononamata Mwari, kwete kuti wamanikidzirwa nematambudziko. Mwari anoona kuti vanhu vakwira gomo uya nedambudziko nedambudziko, asi uya kwirira dambudziko, asi ava vamwe vese vakwirira kuti vandinamate vandikudze. Munhu anonamatira mumwe anokwira gomo achikwirira mumwe, munamato wake iye unonzwikwa naMwari asina kukumbira kuti amai imi nemunamato makanamatira amai avo. Mwari asunungura amai avo, asi nekusunungura kwati amai avo Mwari abva ati nemiyo matambudziko enyu agoma nhasi. Ndozvinoita Mwari izvo, kwete kuti pese pangoita nhamo chete, mwandei kugoma varume, mangwana kuvagomo kana vachinge pane nhamo nematambudziko. Kana pasina nhamo nematambudziko asi padedzerwa gomo, handiri kugomo, nyangwe iwe usina nhamo asi chaenda tinonyengeterera vamwe, kana usina zvekunyengetera ngati tinongondokudza Mwari. Ndakunamata hakusi kuti kunamata matambudziko chete, kunamata Mwari hakusi kukumbirana kuti Mwari apedze matambudziko. Matambudziko akapedzwa naKristu kare kare, asi kunamata Mwari kukudza Mwari, kuti kubvuma kuti Mwari ndiye mukuru wekumusoro-soro, ndiye wakasika denga nenyika, ndiye wakatipa zviri kufema, ndiye unotipa hembe dzokupfeka, ndiye wakatipa mweya mutsvene wake. Mashoko iwayo chete tinoakwirira gomo tomanamata iwayo mazuva matatu, tisina zvakakumbira Mwari anowana zvaanotiti. Munhu anokumbira hadiwe, nyangwe panyika pano hadiwe. Baba vanokumbira, amai vanokumbira, wangozviro chavanzwa wakukumbira.
vanhu vasvika pakuzeza vanonyanya kukumbira. Saka shoko rotaura richiti munoti baba venyu havazive zvamunoshayiwa here nezvamunokumbira musati mazvikumbira. Muprofiti Dhanieri akati azvidya mwoyo akati anamatira Israeri isunungurwe, mashoko akataura asati apfugama, nezuva racho rekunamata asati rasvika, munamata wako watopindurwa kudhara, mutumwa wakudzoka nemhinduro. Zvikati nezuva rakafunga mwoyo mako kunamata nekutsanya, munamata wako watopindurwa ndakatodzoka nemunamata wako asina batwa nemachinda ePezhia chadenga. Saka munamata wako wachanga wanonoka kupindurwa, asanga wanga wapindurwa kare. Muranda ndandapa munapa 20 mumwe akati ndawana mukadzi naizvozvo handikatombouyi. 21 kati muranda akauya akaudza ishe wake izvozvo. Ipapo mwene weimba akatsamwa. Mwene weimba ndibaba wekumusoro kudenga. Vakatsamwa kuti ndakakupai Kristu, ndikakupai tafura dzemudenga, ndikati uyai mupinde muushe hwangu, ndikatuma vaparidzi vakaparidza panyika, ndikakudzai kuti ushe hwekudenga hunoswedera, ndikakupai mukana mumwe nemumwe kutendeuka. Asi maramba mese. Saka baba vekudenga vanosvika nguva yekutsamwa. Izvezvi baba vekudenga vari panguva yekupesei, vari panguva dzenyasha. Nguva dzekutsamwa dzichasvika. Akati kumuranda wake, kurumidza ubude kunzira huru nediki dzomumusha, uye pano navarombo nezvirema namapofu nevanokamina. Manzwa vakadedzwa vacho varombo. Iwewe pauri papa pauri murombo hauzati mupfumi. Uri murombo nekuti hauna kugamuchira Jesu, hauna kubhabhatidzwa, saka uri murombo. Kana takutaura zveurombo hadzisi kutaura vasina mari. Vasina mari avo varombo panyika. Haungaite murombo panyika ubva murombo pamweya kwete. Ungave uri murombo panyama, pamwe panyama inyu, asi pamweya uri mupfumi. Saka palevho reurombo haupo. Iyi levho yeurombo iyi ndeye varombo pamweya zvazvokwa. Saka varombo vakadedzwa, nezvirema zvakadedzwa, ana great men vakadedzwa, namapofu asikaone, ana Paul Matawiri vakadedzwawo kunzi ngavauye kuno vadye, navanokamina vakaremara vanofamba kudai, ana Tsvabi vakadedzwawo. Asi zvino kukamina kwako nokuva Tsvabi kwako, kana uri muitire zvakaipa futi unodzimba futi maupinde. Kana uri bofu futi usingaoni uchitaura rafu, usina kana zvoumwari zvaunotaura uchingotaura zvakafa, haupinde futi. Kana uri great man akaremara anotaura zvisina basa zvisina muturo, zvisina kana umwari, haupinde futi neurema hwako ihwoyo. Unoramba uri pawheelchair ipapo kusvika ushe udenga uchisvika, uri pawheelchair ipapo hadesi straight. Unopinda uchipushwa pachingoro chako. Navarombo pamweya, varombo pamweya ndo vakawanda mani. Varombo pamweya ndeavo vekuti vakanzwa Jesu vakaramba kutenda. Vakati anotaura paridze svika mufundisi, anongoti mazindebvu, mazipostori, anongoti zikeremenzi. Ndo varombo pamweya. Vamwe vati aiwa isora anapapa anopfeka masuti. Obva vaenda ikoko kunoparidzwa dzekubhadhara mari. Akuparidzwa zvekuti tendeuka, unoparidzwa kubhadhara mari. Varombo futi ivavo. Vamwe vadai vatoka machechi anoparidzwa nevakadzi, vakadzi vakapfeka magogo vachimhanya temberi yese vachiti mari. Wavafungidzira kuti evhangeri yaparidzwa iyoyo ndiyo chata kuti vatendeuke. Vaparidza vakapfeka magogo, asi vapedza kuparidza vakapfeka magogo vobva vati isusu hatiite zvemweya. Iyo baba vedu ari wemweya, iye mweya mutsvene ari wemweya. Obva vati hatiite zvemweya, hatiite zvavaprofiti, mweya hatiite zvemweya mutsvene waMwari pano. Obva varamba mweya waMwari. Asi iye baba iye Kristu akati unokumbira mweya mutsvene waMwari. Pano ndinotaura zvemasavada, masavada ndotaura. Masavada vakaramba zvemweya, anzi hatiite zvemweya kwedu. Unotaura mwanzi kana ndimi hadzitaurwe, chiprofita hachitaurwe, hope hadzitaurwe, hadzidudzirwe. Kuramba mweya mutsvene waMwari pachena. Ndo varombo futi vamwe vari kutaura ndo vamwe varombo. Koita vaya venguo tsvuku, ana go back to sender, ana Zigo nemumwe wake.
ndo varombo atirikutaranizva wavo nokuti vanongachingoti go back to sender, asi havaparidze kuti vanhu tendeukai muchiro mudenga unoswedera, ibvai pakutadza vanobva vati go back to sender, vobva vatsiva. Asi iye Mwari achiri kutsiva nekwangu, akuzati kuri kwako. Chokudzai kutendeukai varume, muri varombo pamweya. Mofungidza kuti urombo hwenyu huchakupinzai, mobva madedzwa imimi. Muranda akati kuna Ishe, izvo zvamarayira zvaitwa, taenda tikadedza zvirema navarombo nemapofu yese naanokamhina tavadedza. Asi zvese zvatapedza kuita zvose izvi, nzvimbo ichitoripo yakatozara nzvimbo yekuti vanhu vapinde, asi hapana vanhu vacho. Ishe akati kumuranda, buda kunzira nokuruzhowa, uvagomedzere vapinde, imba yangu izare. Nokuti ndinoti kwamuri, hakuna mumwe kune vamwe varume avo vandakokera ucharavira chirayiro changu. Saka paMwari akataura kuti varume, chiparidzai yanguva yekugomedzera, nguva yekugomedzera yanguva yekuti takuparidzai evhangeri full force, kuti pese pane munhu shoko evhangeri tiri kuparidza, kungava munzira, kungava kumanzira dzemumisha, kungava mumisha, kungava panhamo, pangava papati, kungava kupi nekupi pakaungana vanhu chete, tonosvika toparidza Kristu ipapo. Ndanguva yapera rume, chiringa zuva chichatsvuka chikakwata, yanguva yekutoti pese pane munhu totoparidza Jesu, kuti vanhu vese vagomedzerwe vapinde mimba yaMwari izare, nokuti nguva yakusvika yekuti mukova ichivharwa. Ende Mwari abva apika akataura akati, pane vanhu vese vandakokera, hakuna kana mumwe nemumwe wevarume ava vandakokera vese ava vachawanika vachidya chirayiro changu, zvichireva kuti hakuna achapinda kuushe hwekumusoro kudenga. Kune vese vanzwa shoko, kubudikidza newewe uri pano vanzwa shoko, shoko zvakasvika kwauri, ukasatendeuka iwewe hautopindi kuushe hwekudenga. Mwari atopika, ataura akapika, akataura kuti pane vese vandakokera ava, varume ava vakasatendeuka, vakasauya kwandiri, vakasapinda kuti vadye chirayiro ichi, hakuna mumwe wavo achadya chirayiro ichi. Mukova ichavharwa. Ichifananidzwa nevasikana vane gumi vangaine mafuta nevamwe vakaperwa namafuta, vakati vaenda kunotsvaga mafuta, chikomba chikasara chikasvika, mikova ikavharwa. Vakagogodza akati tizarurirei, zvanzi ndimananani, zvanzi tise vamwe vasikana mhandara dziri pakati apo tisati anotsvaga mafuta. Zvikanzi handikuziyei, maamuri kupi vamwe mafuta enyu achipera, sei ava asina kupera, sei enyu apera? Garai ikoko, dai mafuta enyu ikoko, mugare ikoko. Saka mukova uchavharwa, hama neshamwari. Mukova zvakazarurwa izvezvi, mweya anoti huya, mweya anoti huya, mweya anoti huya. Iwewe unofanira kuti uye kuna Mwari, utendeuke, temberi yaMwari isukwe, ichene temberi. Mwari awane nzvimbo yekugara, abate ushe mutemberi dzake. Temberi ngaichene kubva kumusoro kusvika kutsoka. Temberi ngaichene pakati pemwoyo. Mweya mutsvene ari mauri, agare mauri, asimbe, akure, ayanane nemweya ari mauri. Muye vadyiwe nhaka yeupenyu husingaperi, kana mava vadyiwe nhaka yeushe hwaMwari, mumwe nemumwe achawana nzvimbo yake, hakuna achashayiwa. Musachiva, musaita upombwe pane zvizvi zvose zvekuita, musaita zvivi zveupombwe, nokuti zvinosunganidza mweya yenyu nemweya yezvifeve izvozvo kuti ive mweya imwe chete. Kana zvadaro, mweya waMwari unoshaya nzvimbo yekugara. Anzwa rekutanga nerekupedzisira, Mwari ngaave naye. Mweya mutsvene waMwari ngaamutungamire pakudzwa shoko, pakutendeuka, pakusimba. Asimbiswe neshoko evhangeri yaMwari, upenyu hwake hushanduke, ushe hwekudenga zvaunoswedera wako unosvika mangwana chaiyo. Saka gara uchifunga chinhu ichi, gara uchirangarira chinhu ichi, usava munhu akapusa, usava munhu akazungaira. Ndinosiya shoko iri muzita raKristu Jesu, kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nokusingaperi. Amen.